sezvambodudzwa nevambodudza pakutanga. Chokwadi kwanza zviitike usiku chete chete, uyewo tikafunga nezvakaitika. Ndambonzwa vachitaura kuti past 8. Handizivi kuti muroyi anofamba past 8. Handizivi kuti zvinomboitika izvo. Anofamba nguva ino. Aiwa ndikutobvunzawo. Makutaura zvetime. Saka time isusu tikazi muroyi anofamba time. Kana masikati anofamba. Imi baba iyi. Wakakutirwa neshave reurongwa pedu usina kupfeka. Tiudze zvawaida kuita. Tinokugamuchira kudare kwanyachuru. Kudare rinoda kuzwa zvichemo zvevanhu nekuyananisana. Tinokumbira kuti munatoti jekesero nyaya yamauya nayo yaturirwa ikusamu. Vanhu vese vari muno vakatenga vachinzwa. Pamusoro wekurida, pamusoro wemambo. Nyaya iyi yakaitika kumba kwedu kuSiski. Pane mukoma wangu anogara kuSouth Africa. Saka akauya manheru achida kuonawo munhu kuti iri sei sezvo mudhara akashaya. Saka ndipo akasvikoona Shadrack ari pamba asina kupfeka ari pamusoro. Ndokubva vamubata. Shadrack yanzi akanga asiya hembe dzake pasingi asina kupfeka ari pamba. Saka pavakamuvheneka nefoni netochi, Shadrack akabva atiza. Mukutiza kudaro mukoma wangu akakwanisa kushedzera kuti mbavha. Saka vanhu vakabuda ndokubva vanomhanyirisa vakamubata vakabva vachiuya naye pamba. Saka Shadrack abva abvunza kuti wangoda kuitei ipapa. Mupupuriro wakaita akati ndaida mushonga. Saka pamba pane zvandakaitawo inini zvechivanhu chedu. Ndakaendawo kuna Nasi kunyangatera because pamba pakashaya baba wangu, pakatanga kushaya munin'ina wangu, pakashaya baba wangu. Pakazoita kuti hanzvadzi yangu yakaroorwa kudhindura yakauya ikaita miscarriage. Handitomuona. Saka ndakaona kuti pamba pane amai vangu mainini varipo vanogara vachirwara. Saka inini ndine zvandikaitawo pamba pangu ndakaona sekunyangatira navo. Handiti ano munhu wako ari kupota achida muchienda sekuona kwandikaitawo. Takudzokera kwamurika Tsangamidzi. Nyaya yataurwa pano yaverezerwa masvikiro amukaita. Ndira kuti mutotitaura kuti rungu here kana kwete kuti makaonekwa musina kusimira kuti pamba pevanhu. Rungu here kana kuti kwete. Musina kusimira. Ameno ungati kuzodare rino kuti tizive kuti ko chiro chakanga chamboita kuti musvike pamba pevanhu musina kusimira usiku. Taurai tenzi vavangu. Chitanga chepamusoro. Izvero nyatsenza kudenga. Pamusoro wemambo. Pamusoro wevese. Ngati pavari daiva zvisa pavari kuona zviripa. Asi nawe haisiiswa nokuti zvagara zvaiitika kwandiri. Chitori dambudziko kwandiri pane zvikuitika izvozvo. Nga zvatoine nguva inenge ndakuverenga shuro kudai zvichiitika kuti zvakatomboitika kubasa. Maneja wavarikuzviziva vachipere nakutoziva vanoshanda kukipana vanotoziva zvatomboitika basa iroko. Chii chakaitika kunaye basa? Ndakawanikwa ndisina kupfeka. Ndakamira ari masikati. Ndakamira vanogezerwa ndakatomira panze. Ngoti pasina vakadzi musaita maintenance ngati nguvana varume chete. Saka vanotoziva zvakamboitika. Ndakuenda kubhindura kubhindura Harare. Ndikuonekwa nevamwe vangu vari ipapo. Tikaendeswa kwakansera vakasere vaudzwa nyaya yacho vanoiziva. Vanoshanda navo vese vakanyora pasi kuti pamwe pane zvino zviitika mangwana kuwa kwemwana kana zvimwewo chinge chichizoti iwo ndinoida ndive suspect. Alright. Baba.
kubvisa mushonga. Makaiona here yanga iri pai. mukutsanangura kwaita mukoma ini nanzi anga ane mushonga wanga anawo wanga uri mubhegi zvokutoti ipapa izvozvo akatotora ndine vhidhiyo yake achipupura Akari mushonga yanga iri mubhegi. Akari mushonga yanga iri mubhegi. Azobatwa kudaro bhegi riye remushonga ranga riri kweri. ranga riripo. Saka bhegi remushonga rakasaenda kuti akazotakura bhosi chakaita akazoendeswa kupolisi bhegi racho akaenda naro kupolisi mishonga ranga rine mishonga bhegi. Alright. Munhu uyu akasvika pamba akasibvisa hembe. ndo matsananguriro aitwa namukoma. Hembe dzake makadziona dziripo ipapo. Adzanga dziri pasigongo. Asi kuzoisa kwaakaita mushonga uku zvinoitwa asina kupfeka. Ndo maonana atakaita matauriro. Uroya haudi munhu akapfeka. Kureva kuti munhu akabva pamba pake achiziva. Ndizvo. Kuenda kwamakaita pamba pevava makazviziva kuti muri kufamba makadai. Ndizvo. Asi bhegi maamakatakura muchiziva kuti bhegi rine mushonga. Taurai. Bhegi ranga risina mushonga. Ranga rine. Pane mari pano wanga vari kupolisi vakaenda nako kupolisi. Vakanzi kurai bhegi rine chii vakazviona zvakazvimbiri macho. Imbeu dzirimo dzinoita zvegadheni. Saka imbeu dzanga dzakasungwa imwe ndedzemhodzi imwe nderere. Nanhasi zvitorimo bhegi macho. Imwe nderere. Zvekuti pane chimwe chakatodona wauya nacho vakaditi mishonga yako iyi tadzora mberi. Kupolisi zvikakudzai. Dzaive nguva yake. Sungudzwa kuti usiku dzaive nguva yake. Dziri kumapast 8. Dziri kumapast 8. Manesi. Saka maida kunodyara mbeu dzemhodzi mapast 8 mainozodyarira ko. Vaingova kudii nandata. Kuchiendako. Yaida unoona shamwari. Saka achinge makuda kuona shamwari unotakura ndikiri mbeu dzekudyara. Ipapo ndopachikuda. Kubva kwakaita kupa uchienda waitoziva kwauri kuenda nepiri. Ndizvo. Right. Wasvika ikoko. Shame rakazomona rino rakakunza kuti tizobvisa hembe manzi. Usiya. Wangosisa sezvakuitika ipapo. Ndizvo zvinoitika kazhinji pandino pane vanhu vanondiwana ndichiita vanondiwana ndisina kupfeka vanhu vanoti wanga kuitika. Saka kuti ndingatsananguriro nandikuite ndinongopedzisira kuvaudza zvanandikuda kuita panguva iyo. Pandakazvora kuti no ndandichienda kupindura. Ndinokuenda kupindura ndinozwa kuti ndandibata vanhu. Chimutaura pane mbeu idii muine mhodzi dziri dzakasungwa sungwa. Chii chamugona kutondera? Ndinokuenda nezvekuti ndaida kuona shamwari saka ndakazviwana naye. Anogara kupi? Anogara muChispino. Kumba kwababa nekwenyu imini nekweshamwari yenyu kwakamira sei? Tinotofura neipapo. Munofura nepapo muchienda kweshamwari yenyu. Kupamba pevava wanga uchipaziva here? Pamba pevava unopaziva here kana kuti pane aunoziva here anogara pamba pevava? Mhuri yacho unoiziva sei? Unoiziva? Mhuri yacho yese unoiziva? Pane nyaya pane pamwe kapatinonzwa kuti uko kwazowanikwa uroyi kwazowanikwa munhu asina kuti asi vanhu ivavo kazhinji kacho havatizi kana achinge vawanikwa asi imini muri kudzikati ichokwadi kutaura maitizvo shave rakakuona kuti hauna zvauri kuziva unongotize wakamonwa neshave wakutizei zvino iwo chii chakakupa kuti uzotiza?
panguva yatinenge takurama ndau kuti zvizvi kuti ndipo panofanira kuti ndibvunze kuti ndipo chii chiri kuitika zvino makatanga kupefuka kutiza kutiza kuda kuti kutoziva mhosva yakuita ubvunzo wangu baba kwamweni ndokuti imini ndikureganidzwa anditi imini wose mukusevhazera amini nayo makamboedza here kuzvifambira kuti muone tichi zvinoitika makafamba makazvikonzi kudikwa makaita saka zvakaramba kushanda zvakamboita nani siko chinoshanda chinzwa ndo unonzonurika vamwe vanopara vamwe muromo chaiwo unoona vachiuya kuti ndakanongedzerwa kuti ndimuroyi nemunhu ati zvinouya ari kuti muroyi wangu ndamubata ufu mabatwa nhau yatinayo pano ndeyekuti vabata muroyi wawava but kubata kwamaita muroyi wenyimimi hamuna kumubata chete kungomubata kungomuti kubata kwamakaita kwakatokodzerwa nokwamakaenda kuti uya abatwe ndizvo hatinotaura munhu pane vakatokonzeresa kuti uya abatwe munhu wenyu ari kukonzeresa matambudziko ese ari kuita pamusha penyu ari kukonzerwa nemunhu handikuudze kuti ndiniki enda unoita izvi munozomubata ndizvozvo wakabva wamubata munhu ndiyo zvino imimi muri kuda kubatsirwa kuti shave neuroyi iri pamuri zvipere ndizvo saka zvinopedzwa nemunhu uyu munhu akakuteyawo ndiye anokupedza ndiye anozvipedza handi muzvizoba muri kuda kuti zvichipera hamusi kuzvida saka munhu anozvipedza haanetseka tamuwana ndiye munhu akakuteya imamuiziva kuti makateya yakanoramba miri wemhodzi yenyu iye inotomudzwa kuti makasuka tinotora mushonga makasangana nemuroyi mukuru hati mazvinhu nyaya inoitika mina uroyi unogona kuve usina kunogona mumwe unongouya atinge unofamba tichisvika muine hoko dzokuti hoko haitsikisa inoparadza uri paunoiroera basa hoko iyoyo ndiyo inosanduka yazoita mushonga dzimwe dzinosanduka dzikaita nyoka dzinopedza vanhu dzinenge dzakushandiswa pakua pamwe unogona kuva panotsvaga pamwe mushonga woraki vanopa mishonga ivo vaya vanogona kukupawo nekwini iro riraki rokuti uzobatwa rumwe uroyi unogona kuitawo kutembererwa nyora humwe woita hukuya muzana saka kana kuna naamai pese kusinai nhoroondo yokuroya zvoreva kuti pamwe ivo vanozvitsvagirawo uka uchida kutsikisa musha uchidawo kana kutsikisa bhizimusi kana kutsikisa kurima saka apa mishonga inenge yakuhina manje yapata yakukonzeresa dambudziko saka ndofunga sikutaura kwatamambo wakaenda kuno muroyi mukuru tikona varoyi unonogadzirwa nyaya yako zvikaita zvakanaka hama dzenyu dziri pano vari ndinanamainonina ngauye fimo yanani ndikurai dzimai vako nakuva ambuya amai omukadzi ana amai vari kudiwa
Nama Simana. Ayo, karena sudah amuna waningire awal Jawada, Chilombo. Dan dulu aku sudah rumah kumpul cuma beli isisu sana mimi wake mai baba wakashaya saka chukumirira sivabereki ini nevarunaoma vatwa chukumirira sivabereki vachata Tijakuda. Amai ndima amai munogara pamba pakabatwa mahanga muri mumba akabatwa imahamuzvizive mai makarara munomuziva sei munhu munombomuona here munonamata mese handiti wazvo kuchechiko kundokwanonyatsoona kuti ndozofamba maimbomufungirawo here kuti uyo angaite zveuroiko ndasingatombofungira kana ndasingatombomufungira zvokuti asi maizvionawo here kuti pamba apa muri kusangana nematambudziko pamba ichokwadi mama ndaisanganisira nezvakawanda maizviziva here kuti mwana wenyu uyo ane zvaaita kuti uyu munhu abatwa kwete mama hapana chandaiziva makutozvinzwira mudari ichokwadi kweyu izvozvo ndaitowirirana naye kwamakore akawanda imi maitowirirana nouyu hatipedzeki tisina kuonana saka waona kuti shamwari yako ndio inokwadza mazwa makanzwa sei pamakanzwa imi kuti uyo anga asina kupfeka ari pamba achida kuita zvanga pandakazvinzwa ukoma wacho vakauya vakandikunzira ruregero vakati hatisi kumutsigira akakanganisa saka takawirirana naukoma wacho kuti ndichambomira kumuona ndingaite zvisiri izvo saka ndaida nguva ndakanzwa ndichirwadziwa zvakanyanyisa maita zvinyende mugara right takuda hama zviuru eyo baba ndimi hama dzeuyu nawo mainzi kwakaita unozwose ine nyaya yakati pamusoro imambo chokwadi nyaya inototishamisa hatina kumbobvira iye munin'ina wangu haana kumbobvira ambondiudza takatosvika isisu tikanzwa kuti ndo zvaitika pane mwana akafona kubva kuHarare usiku ihwohwo ndobva taenda kunomuona usiku ihwohwo tikabvunza tikasvikira kumapurisa tikabvunza ko chii chaitika ndobva takanzwa ndobva takatanga kunzwa nyaya yekuti mukomana ndo zvinoitika kwaari hatina kumbobvira taziva tose pangaperi asi mudzimai wake nevanhu varipo ipapo pamba nezvaambotaura zvokuti zvakamboitika kansera anozviziva kubasa anozviziva kuti zvakamboitika zvinhu zvatakanzwa kuti ndo zvaigara zvichiitika paari asi haana kumbobvira atiudza kudai anga atiudza tingadai takambotsvayauka kufamba kuti titsvage timugadzirisa zvinhu zvikuya paari mudzimai wake ndu taurai tikwamai angave mangwanani kuseji chaizvo vanogona kubvisa hembe kurumura womira vakamira kana vaona movha wadzidzoka kana ndakavaona ndakakasira vabata vanogona kubvunza kuti chii chiri kuitika vanobvisa vari pai chero kana vakamira kana pano kubva mukuru makavazivisa ndakavaudza vachiti ndovatsanangurire here kuti zvirikuitika zvirai kama zvinogona kupera zvazvaitika futi zvinogona kupera munin'ina vangu vemanedzidzowo vese pane pavatazobuda futi vabuda vari panze vakatomira ndatoona vakatomira vemanedzidzowo
imagona kuona kuti mumwe wenyu anogona kuve ari muhwaro. Imimi muchinzi neari kurwara musataure. Nokuti kana ichinge imimi muchisangana nechiitiko chakafanana nechichichi, motadza kutaura hama dzikuru. Zvinozodudzirwa sokunge imimi nomurume wenyu mabasa ekuwaziva vese mutumbi. Munaziva. Saka pavakabuda pamba makavaona. Inouya kumba kwenyu. Saka apa this time around ava ndovaendokuva. Saka chiitiko ichi mukuchiona sei? Right. Pakaenda kutsini. Mukoma wangu inini vabata vanhu vaendesa kumapurisa. Uyu mudzimai wacho akatopopotera mukoma wangu kuti ndea avatadzira. Vakatovaudza mashoko ekuti ndakumake wewe. Mudzimai wacho achiudza mukoma wangu kuri kupolisi ndiko. So atiziye musi wazvazoitika izvi. Saka mimi wangu yachimisana ngori anoti zvinotoitika masikati. Imwe shamwari yake kuti zvinoitika masikati. Chero nguva pazvinenge zvangomubata anozotodzidzimuka atonzi nhaiwo urikuita zviro. Ndopanotozodzidzimuka. Ndikati dai makatiudza maine inini ndichiri nechirwere chedepression. Ndinotonawo. Ndinozodzidzimuka papaya. Ndinozoti ndozvaitika. Asi moti zvasiyana nezvabva Maita zvakanaka amai. Patinoda kuti tibatsire munhu waita zvinhu zvakadaro pamusoro. Watiza atiti mazenda kumapurisa ko ava kana vakutaura mashoko kuno munhu abata munhu kuti ndakumaka zvinorevei. ipapo kukanganisa. Aiwa kureva kuti wabata zvinhu zvedu. Atiti amai ima hamuna dambudziko nezvinhu. Zvinhu munozviziva imi. Atiti anozviziva amai. Movenga munhu abata dai pari pamba penyu paitwa izvozvo nokumwe munhu nhasi munotudii. Dai pari penyu maitudii. Dai muri michitsike nhasi maitudii. Tipindure yako. Saka anogona kumesha kuti zvakaitwa munhu achiziva kuti asingazive ndiani. Imimi muri kuti vanogara vachizviita but kubva pavasvika kuna pavanogobvisa Aiwa gari vakatitsike sezvangodudzwa nevangodudza pakutanga. Chokwadi kwanza zviitike usiku chete chete. Uyewo tikafunga nezvakaitika ndambonzwa vachitaura kuti past 8. Handizivi kuti muroyi anofamba past 8. Handizivi kuti zvinomboitika here. anofamba nguva ino. Aiwa ndikutobvunzawo. Ndinotobvunza ubva kwamuri. Makutaura zvetaimu. Saka taimu isusu tikazi mhuri anofamba taimu. Kana masikati anofamba. Imi baba imi. Kuti anogona kumona ifara. Papa wani kuvaza vatofamba. Yakakaita taimu. Muroyi anomirira here vanhu vakasavarara. Kana kuti muroyi anongorova speed apa nechisero achienda.
Zvino chalenda manje chatadza kusumuka. Mbatika dzake dzakazetwa sei? Akazopfekedzwa. Akazopfekedzwa zvoti rimwe vhiki Nawe yachitopfeka. imo chienda zviri munogara pasi. Suda chigona waro auya. Auya chibatsiro. Vanyangata. Baba, ndimakabatsira kuti dambudziko ranga rine murume ribatike ndizvo. Saka dambudziko raanaro ndiye azobatwa kuzviri. Saka tinoda kuziva kuti dambudziko riri paari munogona kuenderera mberi here nehama dzake abatsirike. Zvingakwanisi kuenda mberi zvichienda nehama dzacho kuti dziri kuda kugadzirwa here zvichienda mberi. Vakabvuma vanonguva ichigadzira. Saka sayazogadzirwa inenge ichiita problemu yekuti munhu anga abatwa. Haana mbosununguka haana zvakamira. Ndiri kuhonde fana. Ndanzwa foni ichipinda kuma-99 pandadaira foni. Zvikanzana ndozvikuno pana kangodza chitsike ngatiwe chipindudza mushonga utarise mudenga. Pindudza utarise mudenga anobuda. Aita saizvozvo zvinobva ndifona kanza munoenda zondoti abuda kutomhanya munyanisira. Aiwa ndichauya ikoko ndikauya vakwanisa kusvika nekwandiri ndichamusunungura ndokumugadzira takazvika. Saka ndikubva ndauyawo havana mbosvika kwandiri. Nechitsike ndivakazosvika kwandiri kanzi kugadzira kwadaita kuita mubata munhu zvichamuendera mberi kana kuti ndikati achisiya zvakadaro zvinobva zvingobata zvakadaro. Mukoma wenyu yaro awe kuni baba. Uyu mukoma wangu ngaraimesa. Baba, ndo vakuru vakaita kuti mwina uyabatwa. Makazi. Saka dambudziko rine mwina wenyu reuroyi rinopedzwa naye. Saka imimi maakuchifanira kuenda nevana kupi nababa kuti dambudziko iro ripedzwe. Ivo vari kumboda kuti ripedzwe. Yes. Muri kuchite dambudziko ripedzwe. Mukoma wacho. Hatitomboridi mumba medu, hatitombodi zvinhu zvakadaro. Ngazvitopera. Kuya vanga vakatiudza kuti tinenge tikatofamba. Zvinochitwaika. Hakuna kuno kuti zvinofamba. Zvino zvabuda pachena munhu anogona kuzvigadzira ndiye azvibata. Nokuti zvihombe zvavaita pane vanhu. Vakangoonekwa kuti dambudziko renyu ramuna rei. Munhu ari kukonzeresa maproblemu ese ari kuitika pamba penyu muchazvibatira. Zvinovamubata. Zvakawanda zvamuchataurirwa kudarire vanhu. Ndizvo pamusoro pemunhu. Saka munofanira kuenda ikoko. Dambudziko renyu rigadzirwe. Ndokwamunofanira kuenda. Takazonzwa kuti hamuna kuenda kureva kuti imimi muri kuzvida zvinhu zvenyu. Ava vanhu vambokubatai. Saka kana vakapindudza vachazvipindudza futi kuti kamani. Because hamunzwi. Ibvai maronga zuva rekuenda kuti ava vanogadzirwa kudare vanhu. Tawira chisumuka izvi nyanga chisumuka izvi. Maona vanhu vari kutidetseresa vanofamba netindege vai apa. Mawaze vanonzwa nyanga tani bracha iyi. Ndakuda kurishoma. Kune ava vasangana vandambudziko rakadai. Vangazoche kuti tikaenda kwase kunyanganya kwekwe. Sezvo ndikura mushonga takabata na kuti shoko itemendisi. Kubatwa akaitwa ndikubatwa wakati zveko. Anoita chisunungura mahala zvipachena. Akaripa ndeuya akazotwa mushonga kwandiri. Ndiye akapedza mberi. Uyu akabatwa nemusunungura mahala. Ndokuti kana vasunungura tisunungura. Asi kana asina kuyazoti asunungura mangwana zvasangana navasazochene vachene kwandiri.
ini ndo basa rangu ndonse kunyangata yani vanondizira munondiona ndokuda TV manager unoenda mugrendi ndogara mugrendi kumuzi phone number dzavo vachasiya kasiya phone number dzavo kuda kuti vanogadzirwa vanogadzirwa varikufamba netokaveiswa bati sese zvezvimwe zvitobuda ibvai maisha namba dzangu 0788 571 227 ndinowanika mugrendi pamuzi ndovandowanika Slime media rakabata nayo kunguva refu asi ngoti takatambotimire kubata neslime media tinomota ndinawo kuslime media ndinowanika zvakanyanyisa ndiine nhamba dzandainchishandisa dzemuzukuru wandaimbobata naye asi akasiya kubata neni akubata ari kune imwe department yake saka nhamba dziya ndichadzishandisi dzinopera dzina 777 ndakushandisa 0788 571 227 right waita zvitenda zvinogara matambudziko edu evanhu vatema anopedzwa ndivo vana tigona varoyi vanopedza matambudziko tirikuda kuti dambudziko reipe right baba ava munhu mabata muroyi pamba penyu munhu uyo atadzira imii asi iye haasi kuramba mhosva yake tiri kuita mumwe muroyi anotonetsa kuti vari kundinyevera atimboona asi uyu muroyi ari kubvuma uroyi hwake kuti ichokwadi ane mumwe saka nhau iyi inhau yokuti tiri kuda kuti zvifumuke zvinhu zvakati zviri pane uyu zvinyare zvazvi zvapinda kudaniro kwanyeka hatidi imhosva iyoyo futi kumhanya usina kupfeka mudunhu revani ruzwa ba imhosva rep mudunhu hakuna zvakadaro muruzwa imhosva iyo yakaitwa nevani hati muruona zvino isi tiri kuti imwe kuti kudi panhau yakaitwa pfungwa dzedu pfungo dzangu wangu sekutadza kwakaita pamusha pangu kuenda mombe nhatu right zvatinoita kudai hatisvike isusu pakunyanya kuomeserana pane munhu abvuma nhasi izvozvizvi taatichida isusu kuti dai anga ari munhu ari kuramba taakuti tichienda gurukota redu riripo padare ranyangata kuti uroyi wake ubva waburitswa pachena zvino ari kubvuma atitaurira hatingabva tamusvitsa ipapo uri kupaona baba hatingabva tamusvitsa ipapo tinoti anofanira kukupai mombe nembudzi mbiri dzamai avo ava havasi amai vaberererika mudzimai wababa anofanira kuwana mbudzi mbiri iwewe unofanira kubvisa mombe zvakare inoya kudasi inyangadza dunhu iwe saka mombe mbiri nembudzi mbiri taurira tapedza apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekuMozambique, kuBeira nekuMaputo, kuZambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells.
rumbai runhare panhamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muharare.